So issue prayer communication yemunhu naMwari. But Mwari kana vachicommunicate nemunhu vane nzira dzakawanda dzavanotaura nadzo nevanhu kusvika palevel yekuti it's more like art kana zvinoda growth of maturity to understand how God speaks. Why? Because he can speak through many ways. God can speak through dreams. God can speak through a situation. God can speak through your enemies. Utaona kuti nemwe nguva Gideon akanzi kana uchitya tora muranda wako Pura uende kucamp yema Amalekites unonzwa kuti vari kuti kudii. So there are times yekuti ukashaiwa that understanding chese chinotaurwa neenemy yako you take it say chinhu chiri negative against your life, but there are times yekuti God will speak even through the mouth of the enemy. So down this is from the book of Matthew 16. Matthew 16. Chala nditaure pamusoro pe prayer kana kuti munamato. Matthew 16 verse 19. And I'll give you the keys of the kingdom of heaven. And whatever you shall bound on earth shall be bound in heaven. Whatever thou shalt loose on earth shall be loosed in heaven. So did Yesu ataura na Peter kuti chawasunga panyika nekudenga chinosungwa, chasunungurwa panyika nekudenga chinosunungurwa. Nyaya ukainzwa sekuverenga kwandaita inenge isiri correct. Inoita correct kana yadudzirwa zvainonyatsoreva. Why? Nokuti shoko raMwari mutauro uri pachena asi uri mutauro wakavanzika. Kugona kwaMwari ndekuti anoviga zvinhu pachena. Mwari haavige zvinhu pakavanda, anoviga zvinhu pachena. Saka tiona Bhaibheri ichitoda kuti uzodzwe nemweya waMwari kuti rigone kududzirwa nekupatsanurwa. Yeti munhu wese akangoenda kuchikoro anogona kuverenga sekuverenga kwandaita otonzwa semanzwiro ataita. But nyaya pairi ndepekuti Jesu ati kuna Peter, chasungwa pano denga rinobva rasunga, chasunungurwa pano denga rinobva rasunungura. Zvoita sekunge munhu ndiye ane authority to control heaven, kuti chasungwa on earth shall also be bound in heaven. But order iyoyo haina kumira sekudaro. Uchitarisa kwavambira nyaya, Jesu anga abvunza vadzidzi vake, vanhu vanondiitani? Ndokubva pataurwa inonzi public opinion. Ndokuzotendeukira kuvadzidzi vake akati, ko imi munondiitani? Which is haachada public opinion kuti ishandiswe nevanhu vakatendeuka kana kuti vanomutevera kana kuti vanomuziva. Nyika ine maziviro nemanzwiro ayo. Vana vaMwari vane maziviro nemanzwiro avo. Saka Jesu kana ati vanhu vanondiitani, ari kuti imimi munogara musociety nevanhu munotonzwawo zvavanotaura. Vari kuti ndini ani? Ndopataurwa zvakawanda, vamwe vari kuti Isaiah, vamwe vari kuti Jeremiah. Those were biblical names. Those were the names of the prophets. But they were wrong. So you can be wrong uchishandisa Bible again. I'll give an example. Judges 14 verse 4. Zanzi vabereki vaSamson havana kuziva kuti ndiMwari ari kutsvaka mukana opportunity to destroy the Philistines. Sei vasina kuziva, raita sekunge shoko racho rinozvipikisa. Nokuti vabereki vari kuti kudii kuna Samson? Washaya here musikana? Zvawakuda musikana asina kudzingiswa kuvaFilistia. Vari kutokota bhuku raDeuteronomy 7 verse 3 inoti kudii? Do not intermarry with other tribes. So vabereki vaSamson vanga vari correct kukota scripture, vanga vari wrong pane zvikuitwa naMwari muri dzescripture. So zvokuti munhu anoti hazvimo izvi taverenga muri kunyeperana apa hazvimo isi tinoita zvirimo. Kutoita zvirimo ndoimwe level yekusariziva. Iri rinoita kuti uite zvaunofanirwa kuita uchitora pane zvirimo. Hauna kundinzwa repeat. Saka uchiona ukada kuita zvirimo kana unoita prayer life nechekuita nezvirumu, umu hamuna munhu anga nemotikari, umu hamuna munhu anga nemota. So when you believe God for a car, hausi kuita zviri muBhaibheri, but uri kunamata kuna Mwari weBhaibheri racho. Which means one an understanding concerning the times. So Jesu ati vanhu vanondiitani, public opinion vakataurwa zvakawanda. Ndokubva azoti asi imi munonditi ani? Kureva kuti your level of knowledge
inofanira kusiyana nevanhu vasingazive Mwari, vasingatevere Mwari, vasinganamate Mwari. Knowledge yavanayo panze haisi revelation, kungoanalyza, kungoongorora kuti zvakamirawo sei. Anenge Isaiah, anenge Jeremiah, anenge maonero evanhu. Peter ndokubvati muri Mesaya, mwanakomana waMwari. Jesu ndokubvati kuna Peter, nyama neropa hazvina kukuzivisa kuti zvekwaMwari zviri above flesh and blood, zviri spiritual. Ukaoperata uri muflesh and blood, unoita inonzi public opinion, maonero epovo evanhu. But kana wamweya waMwari, God reveal things through the spirit. Saka Peter anzi nyama neropa zvina kukuzivisa, asi Baba vangu vari kumusoro. Ndozvanzi waropafadzwa iwe nekuda kwokuti Baba vane zvavava kukuzivisa. Saka kana Baba vava kukuzivisa, wane kodzero yekupiwa maki yekuti chawasunga pano denga rosunga, chawasunungura denga rosunungura. Ndatokanzwa nyaya yacho seizvozvo ndopaunorasika, nokuti patangira nyaya Peter apa level yekunzwa kubva kuna Baba. Saka paari kunziwawo kakiya denga rinosunga, haasiri ari kutanga kukiya, ari kuinforsa zvagara zvichida kukiwa naBaba. Prayer hakusi kunyengetedza Mwari, prayer kunyengetera kuna Mwari, kunyengetera kudi who understand the mind of God, you all enforce the mind of God on the ground. I'll explain kunonzi kuenforsa kuita sei. Kwakafanana nemupurisa. Mupurisa akakuvenga haagone kukusunga kusvika waita mhosva. Havashandise ruvengo. Kana akatokumaka hausungwe. Anokumaka yes, but sei asingakusunge, anokusunga maringe wa breaker law, nokuti iye is a law enforcement agent. Asunga according to feelings or emotions, ano-enforce a law on the ground. Saka iwe kana uchitoziva law, ukatoita zviri correct, akakuvhundutsira, unomunza kuti hande kwaunoda. Asana mwanzo anodaro. Kana munhu anodza kupurisa kuti usandirohwa wakambowanza. Haisi rafu, vane zvavanoziva maringe constitution. Saka pamwe pacho unorerwa kusaziva kwete mhosva yako. Unozoona wasvika kumberi wotoona kuti nyaya kwairovese but parohwa munhu. So a police officer, the law enforcement agent, anotanga adzidziswa kuti azosunga vanhu. Haangonzi une hasha tora cheni inonobata munhu. Hasha hadzitoti qualified to be a police person. Unotoenda kutraining kwacho. Hasha dzotogurunurwa wotova munhu because imwe number one duty rako is to protect the citizens. Zvinozongosiyanawo kuti havazotichengetawo zvavo but ndochaizvo. Pandakaenda ku-UK, I was surprised. Let's set up a order inoita zvepolice. Varipo to protect to a level yekuti ukatoita breakdown, vanototanga kusvika kune makamera everywhere. Vanotanga kusvika mapurisa, anotobadza malaiti uri usiku, wotobvunza une spare une jeke, wotokubatsira kusvika wabva panzvimbo iyoyo, ndoravo. Iye kuzonza una jeke tipe mari kwaAfrica. Wazi mari yacho ari kutora ndoyekutotengesa jeke nacho. Africa kune drama. Pana kutoti atokubatsira anenge akatokuhwandira kuseri kwemota kuti akakoprosa chete. Una atika maclip ndaona zo paFacebook. Mwachirembera paka Honda Fit. Unotoona kwa kusikuda basa. Ane target. Wazi unofa. Muna amanisa nemota anakuda kumhanya kumberi kwemota chino. Ukwana itodara kusikuda basa. Ma challenges eupenyu. Ande kuti munhu arisk kusvika ipapo. Mota inouraya. So a police officer and law enforcement agent. So munhu kana akuita prayer chinamata kuna Mwari, wafana nemupurisa. Ukagumbukira Satani hakusiyi, anokurova ukatsamwa. Anozati kugumbuka harisi simba. Unorohwa ukaruma muromo unotsikwa zvokuti unoshaura kuti bhati akatsamwa bhati ari kurohwa. Haana simba bhati akatsamwa.
So the devil is not moved. Life, Marco. As long you know, or as long you don't know, you become a victim. Mwarano tikudi, vanu wangu waparara, nekushaiwa, zivo. Kwete nekuti Satan ane power. He takes advantage ya ignorance, ya believer. He has no power. He rides on the advantage. Yekuti wewa uzive. I quote a certain politician, the late of South Africa, Steve Biko. I'm about a statement here. The power of the oppressor is in the mind of the oppressed. You know how to simbare mujanyiriri. Really mufungwa ze munhu ari kujanyirirwa. Munhu asingaziva ari ignorant anoshandisika than munhu akafunda ane pfungwa dzinoshanda. Saka uchiona wese andoti vanhu varovana anotsvaga chiromberombe chaanongotengera doro. Why? Because achibvunza ndikumuroverei zvafamba sei kungoti huri kwere tomurova. Pazvikaudzwa iwo unotanga kubvunza zvafamba sei problem yei haungosimuka nyaya isiri yako kuti unorova munhu inyaya yemind. So kana munhu akuita prayer akunamata anofanirwa kubhekwa neknowledge than kutsamwa. Zvasvano kuitika muupenyu hwangu baba ndonamata kwamuri azvirambe zvakadaro zvinogona kuramba zvichidaro. Hasha kutsamwa hakupindire paprayer. Zvakaoma zvinhu zviri kunetsa ndichanopinda mugomo ndotema nenyaya yangu zvakanaka kukwira gomo zvakanaka kunochema. But the greatest weapon inotorwa advantage nadevil ignorance. Ndoone dzimwe nguva tinonamatira dzimwe nyaya dzisingade munamato. Dziriko nyaya dzisingade prayer zvachose. Zoda kuti uve neknowledge uite right action to attract manifestation. Yataura dzimwe nguva ndiri muStar FM kuti prayer pachayo haidzinge nhamo. Ukatambura stereke prayer haidzinge nhamo. Prayer inodzinga mweya wenhamo. Chinodzinga nhamo kushanda. Pana akaita mari nekunemunamato. Wapedza kudeclare one mari yako ichiuya. You need to offer service to attract money into your life. Kuchema hakunze mari, kupisa tsitsi hakuattract mari yacho asi kushanda. So it's good to be prayerful, but ngaibhekwe neunderstanding kana kuti knowledge. Situation yauri inorwadza, uri kutorwadziwa ende zviri kunetsa. Saka wamira kuti ndakunzwa kuti Mwari kuti situation yangu inotofanira kutonamatirwa, tonamatirwa zvacho zvigadzirike. Waita mushe watsamwa nesituation yako, but pari kuleka in knowledge kuti zvawatsamwa kana ukapinda muprayer nyaya yacho inogadziriswa sei. Shoko rinoti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari, but pane rangasomuzero wako kuchiwa ndakapinda muchechi tikanamata rikavhurika Mwari vakatitambidza. Vesi iyoyo inokompletwa neknowledge understanding. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari asi anowanikwa kumaraini kwawo wotoenda kumufakosi. Haukure mugomo unoenda kulocation. Unotsvaga akabva kupi kuna Mwari achiwanika kuchechi raya kumaraini. I always challenge people this way. Bible harirambidze kufunga. Rinorambidza kufunganya. Rechirungu rinoti do not worry, hariti do not think. Why? Because thinking is a gift. 3/4 zvinhu zvaunofarira zvaunoona panyika panapa hazvina kusikwa. Zvakagadzirwa nemunhu akafunga. Building yaunoona haina kucreatwa. Mwari akacreata the earth. What's on earth is man's mind. Kune nyaya dzaanoita saMwari nenyaya dzinoitwa nevanhu nokuti vane chaMwari chiri mavari. Ani unoziva kuti munhu wese ari panapa hapana akasikwa naMwari. Vakasikwa mazita avo ndinawo muBhayibheri. Adam naEva. Mese imigeme yekubereka nega. Haisi creation reproduction. So ukatsvaga tiri reproduction for God to create, you die waiting. You will never do that. Because you have been assigned, une a mandate, une a role to play for certain things to manifest. Saka manje munhu akasaziva anobva ati ndoda kuenda mugomo nyangu inogadzirika. Imwe haidi kuenda kugomo enda kuhota. Because prayer idzinge nhamo inongodzinga mweya wenhamo. But ukatengesa vanhu vanokupa mari. It's good kuchema Mwari ndidzimwe itsitsi ndiwanirewo nyasha. But kune nyaya dzinodimanda knowledge. Knowledge ikasakwana panoda futi action. Action you attract manifestation. So unaona ukamira ukada kudzidzisa vanhu so vanoti
panhamba taitaurwa nomwana tinamatira zvinhu zvaita. Why? Because kudzidzisa munhu it takes long kuti munhu abate zvizoshanda, but kunamatira munhu kuhotspot. Saka munhu anokuhotspot akasuduruka network inotiza. Zotoona kana pamba wasipo uri pamaoko. Wozofana kunge wati wakaona kuti zvako zvii. Zvinoita kuti n'anga ive nemari kukipa masecrets. Saka chikupa kamuti kacho kakatooma. Because kari fresh unogona ukasuspect. Ukatozomutsvaga wega. Wozi imwe miti yacho pamba pako iripo. Wozi akangokudza kuti muzukuru wekuno uyu ndo muti wezvakati, ndo muti wezvakati, ukazoita problem unoenda kugomo. Auende kumba kwake, unenge waimwe n'anga yechitu. Saka kuti aramba ari sekuru vari one, munouya kusave. But to a minister of the gospel now, we are anointed to reveal the secrets of the kingdom. No mandate yake msandamira kuti ndiparidze. Dairi yekukipa masecret nangotama dzangu zvakaoma izvi namba ndeidzidzi. Unoya kuseri. Kuseri kune problem yekuti akushande tsitsi kunoshanda receipt. Saka uchiona situation yawinayo mari yacho kuvaona hauna ende zvinongofanana zvakadaro. Akushande tsitsi kunoshanda receipt. Jesu chete aifila compassion unobatsira vanhu. Generation yedu kana tikakubvira tsitsi unopfuura nekuna sekitari. Chachidhini. So Mwari ane tsitsi neupenyu hwako. Saka paizongoti rinenge suteta kuudza kuti zvinoita namata anonzwa ita izvi zvinoita. But mind yemunhu yakajaira zvakaoma kuti itende kuti zvinobuda zvakanaka. Zvikanyanyopfa vanofunga kuti hazvishandi kunyepa. Sei zvakanaka zvakadaro so achibva azvirifila pachena it is no at no cost. Imind yemunhu ndakambonoshandirwa inini. Ndane time isiri kushanda ndamiswa pakati panonzi pegwanza. Nongedzera kwaunobva kushanda ndinongedzera. Akatendererwa baba. Wega izvo ndakuenda kubasa. Unozvizwa. Neserious ya prophet. But pakaya munhu akakubata musoro akati go and receive your job. Unonzwa sekunga akomana makore ndadhonza zvinhu zvakaoma. Unoona chinjaraine muna mato. Otsvaga kune umwe futi. Why you believe mune zvaunoona kuti ndo zvine power. What is power? Power is ability to cause a change. Peter, ndakupa maki. Chawakinura pano, dengarakinura. Chawakia pano, dengarakia. Statement iyo yakaita kuti vanhu vazare kuprayer. Why? Because vakafungidzira kuti ndo zvazvoreva. Kuti ukangodeclare kuti zvakati hazvifanira kuitika, Mwari obva atoti it's okay, hazvichaita. Wozi ukariverenga ndo zvazvinotoreva naturally. Kuti zvawakia pano, dengarakia. Zvawakinura, dengarakinura. Pazvingani zvawakakia, zvinoramba zvakakinuka. Sei Mwari vasiri kukopa zvawataura pano kuti vaite kumusoro? Inyaya kuti order yacho hauna kuitambira zvakanaka. Pandaverenga pamashure pati, Jesu ati kuna Peter, nyama neropa hazvina kukuzivisa, asi baba vangu vekumusoro ndo vakuzivisa. Saka wakaropafadzwa, ndichakupa maki. That maki haangopiwa munhu ane shungu ane hasha. Anopiwa munhu anonzwa kuna baba, anoziva the mind of the father. Natizvo mupurisa hakusunge nokuti akuvenga, anokusunga kana wachikora mutemo. Kana mukatomaka sei ukasachikora mutemo, anenge atingokutarisa chete. Why? Because the law enforcement agent anoshanda nelaw ndo yaanoenforce on the ground. Haashande nema-emotion. So achiona vachifanira kutomboenda kutraining apa vachaga kunzi akatangwa stereki mupensheni. Vanotsvagwa munhu akuziva law. So you see kuti vanhu vanotsamwa. Upenyu hukurema zvakaoma, vari kumhanya kuprayer. So tona dzimwe nguva munhu anogona kuti pachiparidzwa anokudarika, ozodzoka palaini akunamatiwa vanhu. Vanofunga kuti prayer inoita bail out ignorance, which is not. Mwari wacho achibuda pachena anoti vanhu vaparara nekushayiwa ruzivo. Kwani nekusagona ita prayer kana kutsanya. Knowledge ndo platform yekunamata kwemunhu. Why? Unofanira kunge une ruzivo. Nokuti kana une ruzivo unoziva zvekuita panguva yakafanira zvinoattracta zvauri kutsvaga. Saka haasi munhu anokiya pano
denga roresponda. Chinoitika ndechekuti munhu anogona kunzwa kuna baba sapita ndiye anotrustwa nemakey. Why? Because chinhu chaari kukiya pano atotarisa muconstitution yeheaven akatoona kuti nemavanga ake takaporeswa. Saka paanoti pora nezita raJesu azvitora kumavanga aKristu akanzi ndo achaita kuti vanhu vapore. Saka chese chausingazive kuna baba ukachipindira muprayer you waste of time. You don't have keys. Une shungu nehasha. Ndakuudza kuti hasha harisi pawa unorohwa wakatsamwa. Ukashayiwa simba kana ukatsamwa sei akunetsana nebhabha rinoti muvengi akabatwa anoripa kanomwe kwete akazivikanwa. Kunonzi kumubata kudevelopa power rekuti unobata enemy yacho. Why? Because already kana I'll give this example. Ukaenda kupolisi ukanzi notora munhu akurowa anozva nyaya chinenge yatopera anokupamba andatombokurowa kudhara so hakukwadza kudaro woenda kuti handihanziraiwo unokudzikurura. Saka kumuziva haisi guarantee yekuti uchamubata woenda naye uchinga wadevelopa power. So problem yedu as believers, we lack knowledge. Why? Because knowledge is power. Power yemutendi rakavigwa paruzivo kwete pahasha neshungu. Chenda kuna nhingi achandinamatira achandibata vana vaskevha vakamboitraya kuda kudzingawo madhimoni nezita raJesu anoparidzwa naPauro. Pauro aiparidza Jesu chaiye. Yes. Poinda bhaibheri chiti vakarohwa zvikuru vakomana. Inhau yekuti ivo havaparidze Jesu havamunamate vada kungoshandisa zita rake. So zita raJesu vakuchona vazhinji tinorishandisa harishande. Why? Pane zvazvinodenha kuti rikushandire kwete kungoritaura. In the name of Jesus, out. In the name of Jesus. Achona kuitika. Sei zvichiramba kutora zita raJesu. Nokuti hakuna rimwe zita kunze kwezita raJesu. But pane nyaya uri mariri here, iye ari mauri here, unoita kuda kwake here, munozivana here, munowirirana here. Ndo zvimwe zvinogaidha just like utaure zita. Nezita raJesu zvinhu zvachinja nezita raJesu ende hazvisi kuchinja. Ende uchapedzisira watobackslider because waneta nguva yafamba. Problem pairi ndepekuti you just want to use the name. You are not in the name. You will cast out devils in my name. But because in my name, you must be in his name, in his character. Maari ndokuti ugone kudzinga. Wochinodzinga ndechekuti iwe naiye muri vamwe chete. So paunotaura kuti dhimoni riri kunzwa Kristu mauri, kwete Kristu waunotaura asiri mauri. Enda kunyika yeSouth Africa usina mapepa akakwana. Wotsotwa mari pabasa, unozota uripota. Wopa unoripota ndopa unovharira. Vanoti Yeshua wotsotwa tikuritsiwo mapepa ako. Kuti anyanisanda nawo. Watoni muto unodarika yawataura. Why? Because you are not a citizen. You don't have a work permit. Watsotwa kubasa. Baba ukatongopiwa shoma kungonyarara. I remember the pane time pakati accident in Joburg. Police payakashika kuti une pakora nangati. Yakashika wakora choti. Oga zoti wakomana. Baba wakakora kudaro ndozati tikangobatwa ufuti sina mapepa. Why? Because you are not a citizen that una work permit. So muna Kristu ndo zviri. Satana achakudzingirira kusvika waneta. Why? Because you are not in him and he's not in you. But you just want to. Zvinoita kuti waakujoza umbotaura chizuru mbijana. But mapepa nekutaura chizuru zvakasiyana. Vanotaura neusoti I mean on paper all the time. Peter, zvawaziva izvi nyama neropa yakuzivisa kuti baba ari kumusoro. Saka iwe you are blessed and I give you the keys. So makey apiwe munhu wese. Anopiwa type yevanhu vari blessed in which level? Yekuziva kana kuti yekunzwa nekuona the mind of God. Because Peter paakati muri Messiah mwanakomana waMwari. Jesu akabvati baba vangu ndo vakuzivisa. Saka munhu anoziva the mind of the Father. Ndiye anopiwa makey. Because paanoita prayer, ari kuita prayer achiziva the mind more than his mind.
ashokora kutaura so chawasunga pano karina matera amadzangu chawasunga pano denga rinosunga. That's not it. Azvisi. Sautona wakatsaya kusunga azvisungi. Wakatsaya kusunungura sunungurike. Zvoramba zvakasunga uchibhainda uchidi. Why? Wakanzwa sei zvakanyorwa. Hauna kunzwa zvazvinoreva. Repeat and what the mind of Father. So when you know the mind of Father, you can exercise authority on the ground. Those who say this is ngachitaura, denga rinobheka, nokuti kudenga kwacho chakatotaurwa. Denga ridi kuti munhu arware, saka Jesu akanemavanga kuti tive akaporeswa. Saka pauno declare healing pamurwere, tinoita kuti apore, inyaya kuti uri kuenforce the will of the mind of the Father. Saka as long as you don't, saka tona une makore uchienda kuchecha, unakana Bible racho. Unakana basa nazo, chakupinda church nekunamatira church. The things are not changing. Why? Because knowledge haipo. Pese pasina knowledge, pari is kuti munhu akumanipulate kana kushandisa kana kukuitisa in the name of God. Ina handi blame kuti paprofita ari kutsotsa vanhu. Inyaya kuti vanhu vacho vanotsoteka. Vava necomplaina kuti varoi vanyanya, imbocomplaina kuti wanyanya kuroika. Why? Because riri kosimba reprotection riri muna Kristu rekuti varegere kukubata. Saka usatova blame kuti varoi vanyanya, iwo wakanyanya uenda uchiroika. So Peter ari kuti ndakupa makey, inyaya kuti anoziva the mind of the Father. Ukaenda pamba pehama yako landlord, wobhoikana nerodha riripo, ukariti izvazvisorongedza uende, rirambe pandinotanga rakubvunza kuti mama taura namudhara here, wozi kana richiwirirana namudhara pachine nyaya. Hasha dzako hadzishande paimba isiri yako. Unogumbuka ukaona ndichitochovha riripo. Ukasangana nemukadzi munomutaura ukati amai kumba kunosvikwa nenguva, ndoda musvike before 6. Vanoti nguva yamataura yakanaka but kwani. Wozi asiri mukadzi wako hapiwe mutemo newe. Saka unoti Mwari paakada kupa mutemo kuvana veIsraeri, akatanga waburitsa muEgypt. Wozi munhu ari under Faro haagone futi kuzonzwa Mwari, nokuti Mwari vakati Saturday Sabata, iwo Faro anobva ati overtime Saturday. Noti kuchechi kunoshota vanhu vari paFaro. Saka Mwari akaziva kuti ndikavapa mutemo vari under Faro, handazvandaita nozi varanda, but ndikavasunungura ndikavapa mutemo vanoita nokuti vava vangu. I give you the keys. Whatever you bound on earth will be bound in heaven. But zvingani zvatabhainda zvisiri kuchinja. Scripture riri kureva nhema here kwete. Understanding yedu ndo yakaburitsa nhema pane chokwadi. Anozati mhiripiri. Vana vadiki inovava kana kuri inonaka, saka vakuru vachitoite kuteka. Inowanakira. Mwana akairuma so mukuru andinotenga dzimwe. Vaakugona kuishandisa nemagadzisiro akasiyana. Zvimwe zvinhu zvaunoti problem haisi problem, uri problem pazviri. Shit. Because ukabata mari so, nemwe ndinamatirei, azvo ndikabata mari inofamba sei. Isati ndanamata iwo ukaibata unofamba sei. Uri kuenda wemukunyama. Ko iyo yakangotanga kufamba rini? Yakatanga rini kufamba mari? Andizoti inofamba sei, une shuwa. Iwo ukaibata inga uchironga rwendo. Azati ukaibata unorarira kuti noyi. Unozono marara mcharari. Ukaibata mari. Ndingori kuti noyi manera nhasi. Hauna jeni yawaronga, bari pakaita munhu angokupaka na 2 kana 3 wire. Unozonoti baba kuti noyi ndipo yakati pakanaka. Saka ndinamatirei, andizoti ndikaibata inofamba sei, iwo unofamba sei kana waibata. Urapa ndanga kugadziriswa ndepauri kwete pairi. Amen. Why? Because wakaipa ntora advantage yekwaendwa. So Peter ari kuenforce the law. Apiwa makey. Sandruti kuti makey asiye munhu wese anoenda kuchechi. Saka tonewo ukatira kuzvibainda nekuzvinamatira hazvichini. Because asi makey munhu wese ane shumu auya kuchechi ane hasha. Unazviona kuti ai life yangu inofanira kuchinja. Hasha isi knowledge.
my emotions. Say Peter apiwa maki agona kunzwa kuna baba. Zanzi nyamani ropa zinakukuzivisa asi baba wangu ndo wakuzivisa. Saka kana wapa level hii, I trust you with the keys because you are already blessed. You hear from the Father. Saka munanunzwa kuna baba. Ano interview na zari zinofadza baba. Kana utachifadze baba. Ano ziwa plani ya baba pa msoro peshinu. Saka wagone kudzinga imwe rote we uri rote. Eswa ukiwela na land rote. Unopedza gore iri futseko. Hakuna anotama. Ende ukana mukatotsamusa nerimwe roja aumbosunza muromo kuti ibva pano. Ozama kunaenda mesi. Hasha dzinepa dzinogumira nekuda kwokuti muri chii panzvimbo iyoyo. Saka vanhu vazhinji vakwati ukangopinda church, ukangopinda muprayer, waane right. Peter chete akanzi I give you the keys. I give you, not all of you. You why? Waapa level yekunzwa frequency yedenga. Waakugona kunzwa pfungwa yababa. Ava vanonzwa vana nokuti vabvunzwa ka. Vanhu vanonditani? Pamwe Isaiah, pamwe Jeremiah, pamwe zvanzi all right. Ye vanhu tainzwa. Iya ina makey. Mazita akarwa ndeMubhayibheri but makey hapana. Saka kuti unopinda church ndazvinzwa but pamakey pane nyaya. Isu tine dzimwe hama dzatinadzo. Kone takadzivenga. Namwe sekuru wangu anosekuru bana. Ndakatorairwa naamai vangu hanzvadzi yavo. Kuti mwanangu sekuru bana yanzvadzi yangu chaiye musekuru wako. But akaudzwe paunogara. Why vanoba? Ukama unakubviswa. Kungowanzvengesera kumarainjeri. Saunenga nemuzukuru wangu muno mutauni. Pari muno mutauni. Why havaudzwe sekuru bana unokuwadza? Unokwadzwa nehama. Amaya havana kuti havasi hanzvadzi yangu. Isekuru wako chaiwo. Asi mwanangu. Sekuru wako haudzwe pamba. Why vanoziva hanzvadzi yavo? Wauya kuno sekuru bana vakaenda kumarai. Unosvika mukama. Vane character isingatendere kuti vapiwe makey kana house number. But iri hama. That there is a level yanofanirwa kusvika to any integrity kana to any level yekunzwa the truth concerning certain issues. Kune vanhu vekuti vakaziva chimwe chokwadi nyika ino inoparara. So tona masecrets enyika chaiyo haarivhirwe kucitizen chero uri wemuno. Unozari zvombo zvogara kuti unozari kune mabhara kuti. Why? Because all guys is one to this. Madira anoita mara. Kuroudza. You are a citizen of this nation. But zvimwe zvenyika ino hautenderwe kuziva. Azvudzwe iwewe. Vanotrainwa. Wotoenda kuarmy wotraina wodi. Wograduate osvika kune mama levels. Wotanga kunongedzerwa kunzi apa ndo pane zvakati. Apa ndo pane zvakati. Why vaena that level? Vane integrity yacho. Vane level rokusvika pakunzi ava ndo vangati protect muno. Iwewe usati wapa level iyoyo unongogara muno. Ngopiwa wayo unotoraisi. Saka kune chimwe chokwadi chinotoda kuti usvike pane imwe level kuti chirivhirwe. Saka Peter panapa ari kunzi wewe nyama neropa zvina kukuzivisa asi baba vangu vari kumusoro ndo vakuzivisa. Ko rimwe genga radii kuziviswa iri pane zvinenge zvaonekwa spiritually muna Peter. Upon this rock I'll build my church. Urati muna Peter mune revelation iri strong, iri solid yekuti haazunguziki kana pakatoita kuzunguzika it can still bounce back. So the truth concerning the nation hazviudzwe every citizen. Never. Unosvika mukufa usingazivi zvombo zvemuZimbabwe zvogara kuti uri muZimbabwe. It's not for you. There is a certain level of training, name understanding yavanga kutrust to tell you everything concerning Zimbabwe. Unoziva Zimbabwe inotapira chete. Kanyika kedu akanotapira zvatopera ndo zvaunoziva. Nekuziva kune mabhawa nemaloja izvo zvinabasa. Mabhawa riri pachiredza apa ndo zvaunoziva. Vanoziva kuti zvinabasa gara uchiziva izvo kupani. Basa nenyika ino, security yenyika ino haisi kwemaoko emucitizen wese. Never. Kana vakakudasira vakatoti uri mwana wefu wenyika ino unogumira ikoko. It's not for everyone. Why? Hausati wasvika palevel yekutanga kutsaka. Saka Peter atsaswa nemakey. Why? Nyama neropa zvichamuzivisa.
nyama neropa zvikamuzivisa anoisa paside oda kunzwa zvinotaura baba aziva zvinotaura baba anorepresenta baba background nokuti anoziva the will and the mind of the Father. I give you the key. So prayer isinyaya kuti zvinhu zvako zviri kurwadza saka uda kutonamata kuti zvichinje nokuti warwadziwa. Prayer isinyaya kuti waomeserwa unonzwa mumwe achiti Mwari sumukai vavengi vaparare koyo kana uri mumwe vavengi vaJehovha wozvitaura Mwari hauite kana paunonamata kuti vavengi vaJehovha ngavaparare ngwara kuzvikwadzisa. Let me show you a line. Panainos the Lord's Prayer is very sensitive and dangerous. Issue of forgiveness. You know what Mwari pamoto ye prayer, let the Lord's Prayer. Atenderwe kukuregerera nokuti ada kukuregerera. Aiwa, tinozvisa pakona tega, tinoti kuti mutiregerere zvatokutadzirai sekuregerera kwatoita ozati ndakuwara. Asa usendo zvinotaura prayer. Tokumbirawo mutiregerere zvatokutadzirai sekuregerera kwatinoita. Aona kuti kusungirira wewe wakamboregerera. Patinongonyora pasi kuti chai. Kuda kuti iwo uda kucontrola Mwari kuti akuregerere mari ngezvaunoita. Ende unotoziva zvaunoita iwo hazviite kuti akuregerere because haukwanisi. Saka uchiona neimwe nguva vadzidzi vakambobvunza munhu angatitadzire kangani ndichimboregerera. Jesu ndobva zvati timi rinoda manumbers mafigures. Ndokubva ataure kuti munhu anosvika mukufa asati apedza. Jesu kana achidzila nevanhu anoshandisa wisdom. Anounderstanda sei vanhu vabvunza chinhu ichi. A certain time akambobvunzwa muri kuti muchadzoka ishe munodzoka rini ndobva atandisiwe. Iye achabva mukuti nina baba tiri vamwe chete hakuna chinoitwa nababa chandisingazive ndichadzoka. Vanhu akandiwo kubvunza kuti nababa uri wanika unodzoka chinganzi andisive sei ari kuti andizive. Anoziva kuti vari kubvunza vane saidhi ravari kutsvaka ripi. Munhu akaziva kuti Jesu ari kudzoka next day anomboushunga akatarisa kalenda kuti hatichiripo anofenda nenyati. Saka kunzi garai makarinda hamuzive misi nenguva inoita kuti ugare uchingoziva kuti akomana anoona kuya ndiri kuloti auzakakaya kuloti wega unokushedzera kuti finish aunza uchapinda wega unokusimudza musoro wamandayorira uri kuloti asi wega unotaura kuti finish. Saka kuti garai makarinda inoita kuti munhu aregere zuva racho nderipi. So Jesu anounderstand the minds kana kuti sei munhu abvunza. So when you get wisdom, you don't answer every question, but sometimes you answer a question by a question. Also, you understand the level of understanding in the mood. See how you I give you the keys. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Whatever you loose on earth will be loosened in heaven. But you can try to see that sukushanda. Baba ngasusunge, baba ngasusunguke, baba ngasu. Orero pera. Why you scripture teacher wasunga denga rusunga? Inyaya kuti wakatangira ipapo nokuti ndopa unoda. Ngatitangira ipanoda kudarika patoda. Adalaudza kuti Matthew 11:28 ndo vhesi yakadati kuchechi kuzare. Why inonakidza inoti kuti uyai kwandiri makanenga makaremero. Saka vanhu kana vaneta zvozvata kunosaukei. Vanhu havadi zvekuremerwa kwavo. Saka vhesi yacho yekuti uyai muzorore iriko vanhu vanoda kuzorora. Saka vanhu vakabva vauya problem havasi kuzorora ivo vakauya futi. Vhesi yakanyepa here kuti uyai muture mutoro muzorore haina problem takagumira ipapo pekutura pa28 29 inoti kudii takurai joki rangu nokuti takareruka. Changotura takutakura zvimwe. Secret yekutura kuchinja mutoro kwete kushayiwa mutoro. Nyika yakaita independence 1980 sei kune majeri. Isaine kuti wamutsana unofanira kutosungwa takasununguka. Yesaya prophet. You want to sungwa. Yesaya. Why? But chinonzi kusununguka kuita abide to the laws of a country. Yeah. Lati kusununguka nekumwe kutaura kusungirirwa pane chinokusunungura chacho. Yeah.
Haupinde mshopo chini nyika takairwira baba tipewa malaptop. Chode papa. Wakarwira nyika kwete zvinhu zvevanhu. Yesaya. Chode papa. I give you the keys. Nitakupa maki. Paunopinda prayer. Chawasunga denga rusunga. Chawasunungura denga rusunungura. But we have been trying this and asumushanda. Why? Takatangira ipapo bekusunga nekusunungura. Nyaya kuti uinzwe yese. Half truth is dangerous. Alright, unemuna ari mtauni nemari yako. Opa wafona ndepshamwari uri kupi. Opa nota antutori mtauni. Yautori mari yako. Yopa yakati. Ati ndiri mtauni. Mtauni yakakura. Moto wapera foni yadziva. Unouya. Woza ati ndiri mtauni. Unaona the truth is mtaka unomba mwani. Complete truth. Ndiri mtauni pana first. Yes. Unaona ninguwa yakati. Kwenda uwanzi mari yako ninayo uya ndiri mtauni. Unafila mtauni. Why? He half truth is complete. So wachona ukaenda medical ukaenda uchirwara. Wakakupa kosi yemapiriti. I don't even know songo wapora pesa kosi. Why? Because sometimes my symptoms can lie to you. Uchiri sick, but don't know what recover. I give you the keys. When I give you all of you the keys. Nipita arikupiwa. Batiti wangani. Wakati wanda itoru. Seba arikupiwa one. Ozanzi nyamani ropa sinakuzivisa sikuti baba. Then kana wapa level yekuziva seshishi. Unotrust kwa neishi. Yoshua dakutrust kwa nema secret ya Zimbabwe iwewe. Wozi unogara muno chete. Tumepanesha yese iwewe manzi. Cheko sita usiti baba takasimba hapa tunazokati iwewe manzi. Kwa uya munani waya kututse pazhiri noturayisa. Baba kuna level inoshika kuti utendere kuziva zvinhu izvozvo. Saka muri vana vadiki mune nyadza mai kuti vatisiriti. Saka kutoona wakura kuti apa taivharwa. Ndangogara namukoma kai. Mukoma vaiti mai guru vakauya vaindituma. Ndakatozizwa ndakura nhasi ndatumwa ndaidhimba. Tumwa kukuita sei une shuwa. Unoya program saka kutamwana shuwa. Wazokura wakutuma vako nengowakuziva. Why? Because mfano kwamuti baba yonotindawo. But ukati mari enotsenga maswits ako. Unonzi vachifara. Maiguru wako uya ndinonzofarirwa. Haufarirwa unodzingwa. Interpreta mushe. Unointerpreta nematini. Why? Because etolevo iyoyo. Hautendere kuziva zvimwe zvinhu saizvozvo. Baba vauya kwavanga vari vauya pamba vana vari pamba. Vaiudzwa kuti baba venyu vane hopa pakasada kurara ibva pano. Wakura ndopaunotozoziva. Levo rangu harudhunyazve. Une zvaunodiscover wakura utagara murodha akuitise mamota. Unotsikwa nemota. Unointerpreta wega. Peter, I give you the keys. But it's one guy in front. Why give in Peter? Because I live in Washington. Baba Sinama. Saka nyema key pakunamata. Ise mungu. So tena wanamata seleka change. You let those keys. Why? I will never shift at that level. You put that from why? Chimbaga. Monaka, even integrity, then net discipline knowledge at a certain level. Animal boundaries are single breaking. You can't understand the level. No, you put on the foot abuse of office. Instead, the other people that you can easily destroy because you are in authority. Urimula for authority. But the one of that is listening enough. You know that 6 months training here. You know that 1 hour. But see what you money in my pay attention. Yes, you put there. Why would you tell me that you buy? She not told them on discipline why enough. Was she know what I was in a washer? She know what I have foot in the way. She know what I have foot in man. So what is going to do so that you poor? I'm not saying what you poor.
Sina mali yakachinja. Alright. Une 10 years ago. $10. Ndipe mtani. Waine Ndipe mtani. Ndipe 10. ende pane mukomana uyu akagara paside pebhegi renako ane t-shirt neka green PY. Peter, I give you the keys. Whatever you bound on earth will be bound in heaven. If Peter said, my disciples, 12. Why not giving them all? Awasipa level. Andikutora. Awasipa level. Ndatora. I don't watch up Facebook from UK, so first time to see me. So Peter is the only one I give you, not all of them. For my Peter, I said, never issues. There is a level of knowledge and I think to attract what God can release into your hands. You know, to Sikuto sustain so inamo. Osagara mama koleta. Akangopata mbichana anofu. Urozara shakanaka shnura yanosatwa naka mind. Usatu watu mari chinja ila shangu imbo chinja ini. Boni tori tenja pachangu. Iwewe baka mari uone iwewe zvako. Unochinja property zvisina madhamu. Unotomata step yangu akandibatira. Masana yatosimuka mshonga. Uri mumere sono mutona type yako basi. Kwa mali yake utatopa. Chikwanisiro tukauya. Kwenda. Iba bano kusikisa chinokutonza kuti aipo. Watu wako wanazoona wanapenda type. There is a level ya unoshika to attract that in the things of God. So level ya unoshika say knowledge, prayer, character. 3 things: knowledge, prayer, character. Prayerful life, good character, and understanding. You are basically 3 hupo. Rumba said, "Chanda sunga, denga ngari sunga, chanda sunungura, unokuara mahara." Ashisungwe ne mundu wese. Ashiambiwa kwene mundu wese. Only Peter. Why Peter? Sanzi nokuti nyamani ropa. Sana hapa lepo yekundu baba. I'll repeat this. Upolisa asunge mundu nokuta kamera mundu. Anosunga mundu nakora mundu. Kana kurinda. Why what kurinda ukota? Ukota ukonza akaite ndanoni kwa. Anosunga basi. Ukato poikana ne mundu uri upolisa usunge mundu. Shingatora mutemo. Was a policeman is a law enforcement agent. What are my emotions? So mundu anoma manda mwari. And now come and I will enforce the will of God on them. Sala wakatama, sala ziomba ingi amari. Satana mukuru wakatama. Tunotambuzika wakatambia Satana. Ane tsende hafu nduke kuti wakakumbuka. Hachi chinongoramba zvichinetsa. Lafi ndungura manjini. Satana arikundipisa. Izandishinesha. Wakaipa kunditsairira. Anoramba tsairira. Why? Because the key yako in knowledge. The devil takes advantage ye lack of knowledge. Saka mwari vachiti vanhu vangu vaparara nekushaiwa zivo. Because when you know what to do. And when you do it, you attract money. Sautona chintu wakanyamiwenga kuparidzirwa. Saunonyanyofarira kunamati. Sautona bhaibheri rati utenga unapasina unongopinda chechi ukati pamusoro. Wapiwa oil yako zora. Ignorance haipedzi neoil. You know the baby purify. Pane vakadzi vakanyimwa mafuta. Ndokubva vaenda kunoatsvaka. Vakamawana. Pavakadzoka chikomba chakaramba kuonana nawo. Ivo vawana. Chikomba chinorambirei vanhu vaona mafuta. Vane ignorance iri papi. Iwe sai bhaibheri richiti vakanyimwa mafuta vanga vakapusa. Iro riri bhaibheri richiti kumbira unopiwa. Rakati kwatuza vanonyima
kutaiwa wamwakanyimwa mafuta sawa na wakanyima hana mate komba chakauya tikazova nanganyima nekunyimwa ikoko esoja mukuona sei vachinzi vakapusa vanyimwa havaifanira kunge vachikumbira kana muri mu1 room, let's say chess box no room yate 5 vakapusa 5 vakangwara ava maramba awo adzima akabaka hapana nidzi yekukumbira mafuta kuramba muri imomo kunoona nemalaiti wani so udofo unoparira unokubvisa panzvimbo nekuda kwokuti hauna understanding right remumwe rikabvira uri muroom unongoona zvakafanana nezvirako richibvira saka kukumbira mafuta isaine ignorance mweya wokuti zvangu zvinofanira kubvirawo kuti ungabvira wega tobvira tese there are times yekuti vamwe vakatopiwa extra oil so that you can submit to their grace. Munhu hana matwe asi kune vanhu vane nyasha kudarika vamwe wega unozvida uzvide ndizvozvo kune vamwe vane grace in a certain area dzausina kama mukadaro toona mate hakuna munhu anonamata but unhaubva kunamata Mwari. Some people they carry grace really different than what's there. So Noah ndiye ari kuvaka areka ndiye ataurwa naye naMwari but unozviona kuti asiri anovhara dhoo zvokuti ukarasikira imomo zvanoita akavhara dhoo racho rareka ndiMwari ndati imi makapiwa nyasha dzekupinda hakuna munhu akaudzwa naMwari kuti munovaka munovaka Noa ndiye akanzivaka iri timu ukarasikira imomo zvatoita wai kuna akapiwa nyasha dzekuita ichi imi mutone grace dziri beta dzekuti mukangopinda imomo zvaita I give you the keys. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Whatever you loose on earth will be loosed in heaven. My life fly. I can create a chaos to take because we've tried it and have still shattered. Say zvaramba kushanda izvo zvakanyorwa. Watangira paunoda pekulusana nekubinda. Tangira panoita kuti uve nekodzero dzekupiwa makey ekukiyinura nekukiya atapiwa ani Peter nekuti kudii anonzwa kubva kuna Baba. He knows the mind of the Father. Saka hakiye zvaari kuda anokiya zvinodiwa naBaba kuti zvikiwe. Iwewe you are just enforcing the law and the will of God on the ground. Usaite serobot ini ndiri mufana ndaibvunza kuti robot rikatsvuka rinomisa mota kumira kwemota ichosiya driver ndapinda marobot marega akawanda arimise mota redrobot vandikatamira mupurisa akati pane munhu akuenforsa law pane force iripo ukatosvika parodblock vachikumisa ukaita nharo vanomisa muhoo kumberi ane pfuti haati anorita saka wega unomirira pfuti iyo ibvi wakaoma musoro kuoma kwako musoro kunogumira pakuti iripo. So iwewe kana uina zvese une knowledge yezvinhu zvaMwari paunopinda muprayer nekudeclare nekudii the devil anoona zviri pauri kwete zvaurikutaura. Vana vasikeva vakati naJesu anopanzwa naPauro matimona endai matimona akati tsanga yaitongotaura zita ramataura shuwa tadzingwa kakawanda nawe vatimi mulana vana vasikeva vari kujewe chechi Jesu amataura munomuziva anonamatwa naPauro kwaimimi tinangoshandisawo zita racho ndozvakavarovesa. Zita raJesu harishandiswe, zita raJesu rinokushanda kuti rikushandire. Saka tono unoshandisa in the name of Jesus. In the name of Jesus. Zvinoita safuma vauzvoramba seitaura zita chaiko wakariverenga kunge rinoshandiswa rinokushanda kuti rikushandire. Jesu akasakuchinja ukasamutenda ukashandisa zita rake unozoona nemarizauti kuti naJesu wacho hatiziva nongotaura chete. Chatadzisa situation kuchinja chii. What's in the name of Jesus? You are using the name, you are not in the name. Kungoshandisa zita haumo. Zvinoita kuva nechenu usiri mupurisa. But ziva kuti munhu wauchasunga uende nayo kembe.
Unaona bakubulisa automatically kunenda unonyura unenda. Kana kusianoti isomtie kushika. Why? Because usimu in government system. Uri muna ngoti macheni. So kupinda prayer kusingana mate mwana ndoshandisa muna mate. Okuti zvinhu zviite. Wafana nemuna anonga cheni afiri body. Shit. Satana nokudzatisunga wakasunga kudani nokungoka. Why? Because he knows that you are not in the name. You are using the name. Thank you so much. We'll meet again on Monday. Same place, same time. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. Thank you so much. Bye-bye. Machi? Alright, Amira unogona kutonwa vhunzi. Aiwa, ini ndakangobatira kamera chete. Sana. Kupi? Maiona?